Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvakangooma hazvo veduwe. Kana kuri kunzi unenge uine confession yako yaunenge uinayo usingadi kushandisa WhatsApp, unokwanisa kungogadzira hako TikTok yako iri ghost account obva wanditumidzira confession yako kuTikTok, no problem at all. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa nevamwe vahanzvadzi avo vanoti vakasangana nerimwe video redu kuTikTok. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti musvitsewo nyaya yangu kumafollowers enyu. Zita rangu harina kana basa zvachose, munokwanisa kurikanda mubhini. Nyaya iripo mukoma ndeyekudai so. Ininiwo ndakajoina Satanism pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndakajoina Satanism pandainge ndichiri muform 3. Ndo pandakatanga kudanana neumwe murume uyu kwandiri ndaitongomuona sasugar daddy vangu. Iniwo ndakakurirawo mumhuri yainge iine mari, asi dambudziko rainge riripo nderekuti amai vangu vakati vashaika, ende amai vashaika ndokubva ndachizotanga kugara nastepmother, ende ipapo ndo pandakazoudzwa nemurume iyeye kuti kana vachitsvaka vanhu vanototsvaka vana vanenge vakaitwa abuse already, ndo vavanotsvaka ivavo, because spiritually unenge wakatokanganiswa spiritually, saka zvinenge zviri easy kuti vange vachizokuinitiata muzvinhu zvesatanism. Saka ndakati ndava kugara paya nastepmother vakabva vachizotora hanzvadzi yavo ikachizotanga kugara nesu. Takati tichigara tose, ndipo apo pavakazomboenda kuvacation ivo mudhara zvekare nemudzimai wavo, tikazosara tiina sekuru. Saka sekuru vakazotanga kurara neni zvechisimba, vakati kana ukangotaura ndinokuuraya. Ndipo apo pandakachizotanga kufambidzana nashuga daddy ivavo, because ndainge ndichingodawo munhu anokwanisa kundipa comfort mupfungwa dzangu. So pandakazovabudira pachena kuti ndo zvainge zvakaitika izvozvo, ndakarwadziwa. Vakazondiudza kuti ivo vainge vachida kuenda neni somewhere. So takabva tachizoenda kuZambia. Taenda kuZambia ndokwandakanoinitiatwa ikoko mune zvinhu zvesatanism. Then ndokubva ndachizodzoka kuZimbabwe ndikatanga kuita mabasa angu semusatanist. Titori nechechi dzakawanda dzatakadonhedza. Nekuda kwezera rangu hakuna aimbondifungidzira kuti ndainge ndiri musatanist. Ndaitodanana zvekare nevarume vamwe vanenge vaine mabig business, zviya zvokuti munhu anenge ari abusinessman achipa mari yake kuna mwari wake, zvakaita sechegumi. Hakuna munhu anovengwa nekingdom yedu semunhu anobhadhara chegumi chake, mari yose yaanenge awana achiisa pasaidi iri mari yechegumi. Saka pane umwe murume uyo wandakazobrokesa. Murume uyu aiti kana akabata kunyange 100 US aibvisa 10 itori mari yechegumi. Saka ndakaudzwa kuti taifanira kuti tinge tichimudonhedza. Ndakaenda ndokubva ndachizotanga kudanana naye. Ndakatanga kuenda kuchechi kwaainge achienda ndichipfeka zvinhu zvainge zviri attractive. Pose pandaitaura naye ndichisekerera, ndaiva ndiine imwe ringi yangu. Ndaizoti kana ndamumhoresa ainge ava kutonyora murudo pashoma nepashoma achindirota kudzamara azondisvitsa shoko. Ino handina kana kumbomuramba, tikabva tachizotanga kufambidzana. Ndakamubrokesa murume iyeye because ndaiti kana akandipa mari iyoyo ndaisaishandisa. Ndaienda ndobva ndachizonoipa vakuru vangu, vaibva vachizonoisa chituko pamusoro peupenyu hwake. Iniwo ndaizomupa mari as a caring girlfriend. Kunyange ndikasamupa mari yakawanda, nyangwe 20 chaiyo, ndaingomuti 20 iyi ndikuda kuti ungodirawo kunyange fuel. Saka iye aitozviona sekunge ndiri munhu ari very responsible, obva agamuchira mari iya. Nguva zhinji aisaishandisa because ainge agara zvake ari munhu ane mari dzake. Saka mari iyoyo yandaimupa yakagadzirwa ndo yaizoita kuti ange achizosangana nemaproblems mumabusinesses ake kuzonosvika achizonobroka. Saka ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichibuda muZimbabwe. Pandakabuda muZimbabwe
mainge muri mugore ra2016 ndikabva ndachizoenda kuchina ndikambonogara kuchina, uko kwandakanzi misheni yangu yainge iri yekutsvaka vanhu vanogadzira manails, especially malong nails, mamwe aya anofarirwa nemaslay queen, those long beautiful claws, mamwe acho anenge aine magold flecks, sparkling rhinestones, kana kuti mamwe anenge ari neon pink that makes women to feel sexy. Ndiwawo andainge ndakanzi ndige ndichinososa maproducts iwawo. Saka ndakaenda ndikanogara kuchina mugore ra2016, ndokubva ndachizobvako kuchina ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizouya kunoko kwandava manje kuDubai. Saka kunoko kuDubai ndakabva ndachizotanga kudzidziswa kuinstalla manails, ndokubva ndachizodzokera kuZimbabwe. Pandakadzokera kuZimbabwe ndakabva ndachizopiwa mari, saka ndine mabeauty spa angu akawanda, zvekare nemahair saloon. So ndiri kuno kuDubai, basa rangu randinenge ndichiita ndiroro rekuti ndinongokontakta masuppliers angu avo ari kuchina, then vanobva vachizondihodhesera macheap artificial nails in bulk. Mainly anenge ari unbranded but ari top quality. Zvino ndava kuita zvekare basa rekutohodhesera vanhu muAfrica, makampani akasiyana siyana, kunyanya muSouth Africa, Nigeria, Zambia, zvekare neZimbabwe. Asi kuZimbabwe anozongouyawo zvavo but anenge asiri in bulk, sezvandinoita kana ndichihodhesera maclients angu kuNigeria nedzimwe nyika dzemuAfrica. Saka ndine masupplier angu ari kuGuangzhou, ndokwandinomahodha ikoko. Patinomahodha anenge akatodeketererwa nechekare. Zvandinongoita ndezvekuti ndisati ndapiwa order, ndinongoorder kana one set yemanails in different colors and different designs. Saka kana ndaorder per set one set, then ndinobva ndachizomapa umwe ari kuIndia, musatanist zvekare but he is a priest. Saka vanobva vachizoita marituals, vanenge vachiita marituals apa tinenge tichikonekta maproducts angu aya. Mamwe anenge atori mugungwa ari munzira achienda kungava kuri kuNigeria kana kuti kuSouth Africa kana kuti kuZambia. Saka anozoti asvika, kana asvika kudaro anenge akatodeketererwa, anenge achitevererwa nemweya waJezebel, mweya uyo unokonzeresa the spirit of seduction, disorder and the spirit of delay muvanhu. Saka anozoti kana asvika munyika imomo anotombogara kumawarehouse, ndobva ndachizotanga kumahodhesera vanhu avo vanenge vaine mabeauty supply stores. Saka angu manails vazhinji vanenge vasingazvizivi kuti anenge atori nemadhimoni ne the spirit of Jezebel. Saka kumukadzi uyo anozoinstolewa manails iwawo, his spirit becomes agitated, munhu wekuti anenge ava kungogara achipiwa attention nevanhurume. You will see these signs muvakadzi ivavo vanoinstolewa manails acho iwavo anenge ari cursed nechekare. Kurota hope kazhinji anenge ari munhu anorota varume vachiuya kwaari, vamwe vachirara naye, vamwe vachimuudza kuti vanomuda, kana kuti anongotanga kungorota nyoka. Saka paanenge achitorota nyoka, nyoka iyi inenge yava kutorarama iri maari, ndo nyoka yacho iyoyo inokonzeresa kuti varume vange vachizomumomotera vachinzwa kumuda. It is the spirit of seduction. Then anobva achizochinja, kana ainge ambori munhu anenge aine character yakanaka, anobva achizova munhu wekuti anenge aine character yakaipa, always defensive, angry for no reason, and chikuru ndechekuti anenge ari addicted to attention. Kana mukatarisa pangava pari pasocial media, munhu anenge achida kuonekwa, kunyanya kuposta mapictures more and more cleavage, kugumisidzirawo
ava kutanga kuitawo zvavanoita mazuva ano vachitamba pamatiktok vachitsvaka mafollowers vachiita yavanoti twerking. Anenge ari mukadzi anenge aine pride. Kana akaroorwa anogumisidzira asisina kana basa nemurume wake. Kana akabata mwana mucheche, mwana uyu anokwanisa kungotanga kungochema for no reason at all, ende kumagomo kwazvo anogumisidzira ava kutotengesa muviri wake as a prostitute, nekuti ndo zvatinenge tichida. Hakuna chinhu chinofadza mambo wedu sekuona mukadzi akapinda mumereji akatoroorwa obva achizotanga kutengesa muviri wake. That is the greatest achievement yekuti unotopiwa zvipo zvakawanda kukingdom kwedu kana ukakwanisa kudestroya marriage yemunhu akapinda musvitsa tsvene kudzamara achizotanga kutengesa muviri wake. Kana ukangokonzeresa kuti vanhu vange vachiita divorce, hongu une zvipo zvaunopiwa, asi uyo anozokwanisa kuti mukadzi iyeye ange achizosvika pakupinda mustreet anotopiwawo korona yake achiri kurarama mukingdom medu. Ndine kumwe kwatinochengeta zvinhu izvo zvandinenge ndaendesa kuSouth Africa kuDurban. After mashipment aclearwa by customs kuDurban, tine kumwe kwatinoenda tichinozvichengetera. Saka ndine umwe mukadzi wandinoshandidzana naye uyo anonzi Jesse. Saka Jesse uyu iyewo anoita zvandinoita izvi, but iye anoshanda kune imwe department but ari weko kuSouth Africa. Saka kana kuri kunzi akaona kuti mweya inenge isina kuteverera maproducts edu, vanobva vachizoita zvekare mhiko. Vanotora tsvina yembwa, inopiswa tsvina yembwa, then votora madota acho vobva vachizomwaya pamusoro pemaproducts, vobva vachizotanga kuhodhesera mashops aya anotengesa mabeauty products. Saka ndiyo secret yangu iyo yandinayo. I'm not confessing because I care about someone's salvation, asi tinosungirirwa kuti munhu unge uchitaura mabasa ako aunoita. Kana kuri kunzi unenge wakajoina satanism, kana ukati shandei, unosungirirwa kuti unge uchitaura mabasa ako ose aunoita kuitira mangwana. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Hanzi tinosungirirwa kuti tinofanira kuti tinge tichitaura tichizviexposa mabasa edu kuitira mune ramangwana. Ndozviya here zvinotaurwa kunzi kunyange mamusic videos ekuAmerica vanogumisidzira vachitozviexposa pamavidhiyo kuti ivo vari kudivi ripi. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Unoiswawo manails iwawo here? Wakambomaiswa here manails iwawo anenge akakura? Hanzi kana uchimaiswa unopedzisira wava kutevererwa nawo mweya wacho iwoyo, hanzi the Jezebel spirit. Saka ivo vakati kana uri mukadzi anosangana nemaproblems awa, chimboita nguva usingaise zvinhu zviri artificial pamuviri wako, mawigi, hanzi manails netsiye. Saka ivo vakanyora vakati mukadzi anoita ma-intense sexual dreams, zvekuti zvinoita sekunge everything is real. Mukadzi asinganzwisisiki, asingatongeki, uye zvekare mukadzi anogara achingonzwa chibereko nguva dzose, uye zvekare neuya anenge achida kungoonekwa sekunge ari seductive nguva dzose. Kunyange paanotora mapictures, anotora mapictures in a way to seduce men. Ende nemukadzi uya wekuti kana asina mabeauty artificial products pamuviri wake, she feels as if she is ugly without them. Hanzi fear of removing your nails zvinoreva kuti panenge paine mweya unenge uchikuteverera.
Zvakangooma hazvo vedway. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi I am a satanic nail supplier. Yo zvakangooma hazvo vedway. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi. Kana kuri kunzi unenge uine secret yako yauinayo, do not hesitate kungogadzira ghost account, then you tell me your own confession. Kunyange ukachinja mazita nekwaunenge uri, hapatomborina problem, tikwanise kudzidza. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakasangana nembinga yangu ndiri kuno kuCape Town, saka ndinoshanda pane imwe restaurant. Ndobva ndachizotanga kudanana neimwe mbinga yangu. Takadanana kwenguva refu, ainge achitondipa mari, magirlfriend allowances nezvakangosiyana siyana. But ndaiti kana ndikati ko tichasangana rini, aingondipa ma-excuses. Mukoma ndakasvika pakuramba murume because ndainge ndava kupiwa mari yakawanda nembinga, but ndainge ndisingatozvizivi kuti muNigerian uyu ainge akaromba, akazondibudira hake pachena kuti iye anofanira kuti ange achingoita bonde nemunhukadzi 2 times a year. Ndakamboshingirira, but mushure mekunge ndatanga kurwara ndopandakabva ndachizosiyana naye. After ndasiyana naye mukoma ndopandakachizotanga kunyengerera murume wangu, because ndainge ndaona kuti vamwe varume vane mari ivo vanenge vachitoshandisa mishonga. So ipapo pandainge ndichivhairira murume because ndaiva ndiine mbinga yangu, akabva achizonditi ndinge ndichiuya kumba kwake. Ndakaenda kumba kwake, ndakasvika kumba kwake it was somewhere kumapast 9 huri husiku. Ndokubva tatanga kukurukura paya, but ainge achiavoida kuti tinge tichirara tose. Mukoma mashura chaiwo akabva achizoti taifanira kuti tinge tichiitira bonde muceiling. Ndikati zviri kwere zvinhu zvakadaro kuti vanhu vanoitira bonde muceiling? Akati zviriko. Akatonotora ladder akabva achizoti iwewe chitanga wakwira. Mukoma ndakakwira ladder riya ndikapinda muceiling, ndikatoona kuti muceiling imomo mainge muine mubhedha wainge urimo. Tikatonorara pamubhedha ipapo, takarara usiku hwose tiri muceiling. Mukoma nashe mangwana acho makuseni ndiye akatanga kuburuka, ndokubva achizoti ndige ndichiburuka ndakabata ladder, akandiudza kuti taizorara tose zvekare after 6 months. Mukoma iye anongofanira kuti ange achiita bonde 2 times in a year. Ndakamboshingirira mukoma, asi ndakazoti izvi zvinhu zvandiri kuda kuita izvi zvinokwanisa kuzondikanganisa mangwana, because ndainge ndava kungogara ndichirwara nguva dzose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Let us try to speak with her in the comment section. Komanaka zvakangooma hazvo vedway. Hanzi ndainge ndatoramba murume ndichiti ndawana munhu ane mari ndisingazivi kuti munhu wacho akatorombawo zvake kokuzorara muceiling naimi. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Let us try to speak about this in the comment section.